vadikani tasvika muchikamu chechina tiri muchirongo Mai Chisamba show. Dzidzo ndiyo mbiru yeupenyu. Saka bazi redzidzo, vadzidzisi, vabereki, vana ndiyo mbiru yenyika. Munoziva kana semuenzaniso mukaona vanhu vachipopotedzana vachitaurirana mashoko kunyange vakagumbuka vese, munogona kuona kuti vanetsana zvavo asi vakaenda kuchikora. Ava havana kuenda kuchikora. Kana tikatarisa muenzaniso, vane mari, vane dzimari, vanodini, vatingati vanonzi nevadiki vari kushaina, handiti? Munoona kuti aya mashainiro ava vakaenda kuchikora, ava havana. Saka ndo nyaya yatinoda kuti vana vedu mangwana, nyika yedu yamangwana igomira ichiziva vachatonga nyika ino mugore rinouya makore akawanda ari kumberi mberi aya, vange vakadzidza. Asi tasangana nedambudziko reCovid-19, toita sei? Kwauya muenzi anonzi e-learning, zvokudzidza pamakombiyuta, zvokudzidza pamanhare. Ndikuya kwauri Christine. Muenzi yauya uyu Mai Chisamba anonzi e-learning uyu. Sevarayiridzi, sevanhu vakadzidza basa ravo, haasi mutsva kwatiri, nekuti pakudzidzira udzidzisi pane chidzidzo ichocho che-e-learning chamuri kutaura. Saka hazvisi zvitsva ne-e-learning. Asi isusu chataakuchema chete zvikwanisiro chete Mai Chisamba, kuti tinyatsoratidza unyanzvi hwedu sezvamambotaura iyaya yamati global village. Kuti kudzidza kwako mazuva ano kwakutodzidza ne-e-learning iyoyo. Saka isusuwo senyika tati chakatisaririrei, vamwe vedu vedzimwe nyika vainge vakutodzidza ne-e-learning iyoyo. Saka isusu izvezvi taakuita sekunge taakumbunyikidzwa nekuda kweCovid yauya iyi, asi e-learning yakagara iriko Mai Chisamba. Chatiri kungochema chete kungoti hurumende ngaingotipawo zvikwanisiro, nekuti inini ndikatadza kutenga foni yangu izvezvi ndiri kushandisa yangu nhare mbozha kupa ruzivo kune vana. Asi hurumende ngaichiitawo kuti itipewo tingati kwekutengawo mafoni akachipa ari nane anoafodhika, kana kutotipawo nemalaptop, kuti murayiridzi mumwe nemumwe laptop yako iyi, foni yako iyi, torova hedu kabasa Mai Chisamba. Ndizvozvo ndinozvida zvawataura kuti kurova basa ndoriziva basa rinoroveka. Ndinozvitenda nokuti hongu uyu muenzi wauya anonzi e-learning uyu auya nekuseri kwemusuwo, nekuti zvokudzidza pamasaisai zvakagara zviriko kaizvi. Kwakanga kuine maradio lessons kaya, vana vachidzidza nemunhu ari pamasaisai wavasingaoni. Asi iye zvino zvazooma nekuti urwere wabva watibvisa pakusangana. Ndizvozvo shuviro dzako dzakanaka Christine. Vangabatsirike sei nhai vandoro vanhu ava? Manzwa shuviro dzataurwa nemudzidzisi. Mudzidzisi wedu ari kumaruwa, ari kunyatsosangana nazvo. Urombo hwaari kutaura ari kuhuona, kushaya kwaari kutaura ari kukuona, haasi kutaura ngano. Ichokwadi ichocho Mai Chisamba. Asi yamanga muchitaura kuti muenzi uyu we-e-learning haasisiri muenzi, akutogara nesu muzvikoro kusvikira mheno. Hakuna kwaachatoenda, ndiye achatovhurira vamwe magedhi, achitoshedza vamwe kuti uyai pamba pano tinodzidza so, nekuti ndokwataakutoenda. Haasisiri muenzi. Saka zvinokwanisa kuitika manje kuti ava varayiridzi vedu vabatsirikane. Isu sebazi rezvedzidzo pane zvakanzi nemakurukota tinobvumidzwa kuti tichiita muzvikoro zvose. Tine zvikoro zvedu zviuru zvinokwanisa kuda kuita 10 muZimbabwe mose. Takati chikoro choga nechoga ngachive chinokwanisa kunge chichiita bhizimusi chiri chikoro ichocho. Saka zvimwe zvikoro zvatakatoenda munotoona kuti vane mombe dzavo, vane huku dzavo, vamwe vane witi, vamwe vane tsuro. Vanotora mari iyoyo votengera vadzidzisi vavo iwo malaptopu, marunhare mbozha, zvichingodaro. Saka zvinongoda utungamiri
pachikoro nechikoro choga choga, uye nekubatana nevabereki kuti zviwanikwa izvi zvinge zvichipiwa kuvadzidzisi varove basa sezvavataura. Ndizvozvo mashoko makukutu ndozvida kana basa rorohwa, nokuti munoziva kuti mwana haasiri ari kurohwa, asi chii basa ndori kurohwa. Mataura zvakanaka vandoro. Ndozvatambotaura zviya kuti isusu sevanhu vatema hatina kunge tichipinda mukubatsiridza kuzvikoro sezvaita vaiva vataimboti varungu vekumagroup A schools vakagara vachizviita zvatiri kutaura izvi. Saka izvozvo tinofara kuti kana muzvikoro medu maane vanhu vakuita pfungwa yebhizimisi, nekuti tikatarisa mutungamiri cheteka munogona kunge muine mutungamiri asina pfungwa idzodzo. Varayiridzi ngavasumudze pfungwa iyoyo. Kotiko tikadai kana varayiridzi vasina pfungwa idzodzo, tinouya kwamuri vadevatariri nevateereri vabereki nevenharaunda nevakambodzidza pachikoro ipapo kuti tikadai. Saka isi tiri kuti gashirai dzidziso kuti mabasa iwaya anoremekedzeka aya, ushandiri iwo hwevanhu uyu huenderere mberi vachiwana zvikwanisiro, kwete kuti mudzidzisi chikoro chakavhurwa marimwe zuro vatobatwa neurwere nekuti vana vanga vakavapoteredza vanga vasina zvikwanisiro, iye mudzidzisi anga asina ukwanisiro. Tomboya kune chimhandara chedu chechidiki. Maita basa Mai Chisamba. Ndinoti zvoni tikangokwanisa kuwana zvikwanisiro izvozvo zvekuti tikwanise kunge tichidzidza, zvinokwanisa kuvandudza dzidzo yevana vese vemuzimbabwe muno. Uyezve tikangobatana tese sevadzidzi, hurumende uye nevadzidzisi tichikwanisa kushanda pamwe chete, ndinovimba kuti zvoni dzidzo yedu inovandudzika mudenda rino. Ndizvozvo chaizvo mashoko akanaka mufungi kana achitaurwa nevechidiki venyika yamangwana kuti tikabatana. Kuti tinotadza sei kukubatana naye kana takatarisa mwana, nekuti apa kana tiri pakubatana kapaka hatinei nematongerwo enyika ekuti ava ndevebato rakati ava nderebato rakati. Hatinei nokusiyana kwemakereke kuti ndevekereke yakati ndechi. Hatinei nokusiyana kwemutupo, kweushamwari, kwemarudzi. Isi tiri kuti ngatibatsiranei tiite. Chiri kutitadzisa kufambira mberi ndiko kungotsondorana. Mumwe anenge achiti hurumende yacho kadai yazviona ko ikasazviona. Mumwe ari kuti vabereki vacho dai vazviona ko vakasazviona. Pano nyaya iri kuvakwa pano yakanaka iri kufamba. Ko kana tauya panyaya dzemihoro idzi, nekuti vanhu vanenge vachingotaura kuti maticha ibasa zvaro asi harina mari kana ndoro, ndozvinge chingotaurwa kairi. Maticha havana mari avo. Pane here zvimwe zvikuru sei kumavadzidzisi vedu kumaruwa? Tinoziva kuti manzwa kuti mudzidzisi wedu ari kushandisa nharembozha yake. Tinewo here paanogona kunochaja foni yake kuti vana vake ava vaaisira foni yake muhomwe make zvimurerukire, kwete kuti mudzidzisi aisa nharembozha yake vana vanombonzi ngavamire mudzidzisi aenda kugrowth point kunochaja foni. Pane here batsiridzo iri kuitwa kana yamungatiudze kuti kuvadzidzisi tiri kubva tatoona kuti pane chisola chake apa, pane chichaja chake chakati apa, kana kuti zvakati? Ndoya kwamuri vandoro. Aiwa, maita zvenyu Mai Chisamba. Zviwanikwa kuvadzidzisi zvinoratidza kuti maticha, vanhu vanoda kushora maticha indinovatsoropodza chaizvo kana kurova kana kutorova nekuti maticha vanhu vaya vekuti nyangwe patanga tiri palockdown apa vanga vachishandisa mabasa avo emaoko. Vaticha akawandisa chaivo vane tumabhizinisi ivo vekumaruwa vari kutaura ava, umwe anenge aine katakishopu kake, umwe ane kamunda kake, umwe ane mombe dzake, umwe ane hwai dzake. Saka zvinenge zvichitoendeka zvekuti ticha haasimbori munhu anoshoreka. Mukatenderera muZimbabwe mose munotoona kuti aiwa nditicha ningi uyu, iyo imota yani ndeyaticha ningirikini. Saka maticha vanhu vakatosimukira chaizvo munharaunda mese omu. Isa hatitomboone kunge vanoshoreka chaizvo. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa navandoro, asi isusuwo muongororo netsvakiridzo yedu tiri kuona kuti maticha kunyange vakashaya zvakawanda zvingabatiki, asi mweya yavo yakasimukira zvikuru. Nekuti tinotoona kuti kana zvikoro zvonzi zvonovhurwa, vamwe vabereki vari kutochemaka kuti yowe zvaanani, regai vana vaye vaende. Asi vana ivava muri kuti zvaanani kuti vaende kunani.
muri kuvatadza kakumba, asi tinobatsira naka kuti tiri kuvabatsira here vadzidzisi ava. Ngatisangane muchikamu chinotevera.